Wanani mangwanani akanaka vedare tinokugamuchira zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi makadii, ndauyawo nenyaya yangu. Inini nemudzimai wangu ndakatanga kufambawo tichitsvaka mbereko, asi tainge tichifamba muno muSouth because mari tainge tisina. Saka inini naadzimai angu tambofamba kumasowe but hatina kana kuwana help. But inini ndaishanda pamaSomalia mutown padhuze apo pandainge ndichishanda. Ndakabva ndaona vanhu vaya vainge vachipa mapepa. Mapepa acho ainge akanyorwa kuti penis enlargement nekuti small boys. Saka ndakabva ndatora mapepa aya ndokubva ndatanga kuverenga. Ndakati ndapedza kuverenga ndagutsikana ndokubva ndaenda kushop kuya kwandainge ndaona adresi yacho yakanyorwa pachipepa chacho. Ndokubva ndatanga kutaura neumweni akati iye ndiye n'anga manje. Iye ainge achiti anobva kuDRC, akabva ati iye anokwanisa kundibatsira. Asi akabva ati kuti iye ange achizondibatsira aida 5,000 rands. Saka inini naadzimai takabva tashanda 2 months ndokubva taenda kuya. Saka n'anga iya akabva ati iye anoda ropa remukadzi wangu, but hanzi ropa racho rinenge richidiwa rinenge riri ropa rekumaperiods. Saka takazomirira umwe mwedzi takadzokera kuya but takabata 3,000 because akati anoda iye 2,000 rands deposit yatakabhadhara first time. Kechi2 takazoenda takabata imwe 3,000. Takati tapinda mushopu muya, munhu uya ainge achishanda but aishanda neumwe mukadzi ainge ari wemuno muSouth, but munhu wacho ainge achitaura Xhosa. Ndiye akabva azotora mukadzi wangu ndokubva apinda nemukadzi wangu mune imwe imba iri mukati meshopu imomo. Ndokubva atanga kupukuta mukadzi wangu. Ainge achimupukuta panhengo pake, ainge achimupukuta nemashizha eumwe muti wandisingazivi kuti muti upi. Akati apedza kumupukuta kudaro, akabva atora zvekare pedi rainge rakapfekwa nemukadzi wangu, iro rainge rakazara neropa because musi watakaenda mudzimai wangu ainge ari kumaperiod. Takati tapedza zvose takabva tabhadhara imweni mari ndokubva yasara. Saka now pava ne1 year 4 months taita zvinhu izvi. Asi mukadzi no period no chinhu. Munhu uyu ndamutsvaga ndamushaya. Now problem iri kunetsa ndeye kuti ndaita 3 times ndichinhonga mari panzvimbo dzakasiyana siyana, but mari iyoyo yandinenge ndanhonga inobva yangoita zvekudisappear. Inokwanisa kungodisappear iri muhomwe mangu, kana kuti pandinonhonga mari ndikaisa mumba kana tikazotarisa mari iya yandinenge ndanhonga inobva yadisappear. First time ndakati ndichibuda mumba ndokubva ndanhonga 1,000 rands. 1,000 rands iyi yainge yakangoiswa padhoo redu. Saka pandakangobuda mumba ndokubva ndatonhonga 1,000 iyoyo ndokubva ndapinda nayo mumba ndokubva ndarakidza mukadzi wangu kuti ndanhonga mari. But takati taisa mari iya after some time tichinotarisa paya patainge taisa mari ndokubva taona kuti mari iya yandainge ndanhonga padhoo remba yainge yadisappear. Now ndakutya kuti ndarombeswa. Iye mukadzi wangu ari kugara achingochema kuti waita sacrifice neropa rangu. Iye mukadzi wangu anogara achichema kuti gore rose kana kuenda kumwedzi kana kabodzi. Saka ari kuti inini ndaromba neropa rake. Manje akadzi angu afunga kuti inini ndaromba, inini ndafunga kutiza nekuti handina mari, but akadzi angu ati ndaromba. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Vanga vachiti ivo havanyatsokugona kunyora shona zvakanaka. Saka ndanga ndichitoverenga ndichigadzirisa zvose zvavainge vakakanganisa. Hanzi inini ndaishanda pane umwe muSomalia, saka ndakazotorawo mamwe mapepa aya anopiwa vanhu mutown ndichida kuti tinge tichibatsirikana inini nemudzimai wangu. Saka takati taenda kuya ndokubva tanoitwa zvatakaitwa. Now ndava kupota ndichinhonga mari, asi ndinoti kana ndikanhonga mari, mari iya inobva yanyangarika.
apa mudzimai wangu haachateveri. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hanzi inini ndafunga kutiza mukadzi ndobva ndadzokera zvangu kuMalawi. Hanzi mudzimai wangu iye anobva kuZimu, inini ndinobva kuMalawi. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndinokumbirawo kuti munge muchindisenderawo post yangu kuZim Deep Secret as ID. I am a girl aged 19 and I dated a boy and 26 years. So ndakabva ndamboita boyfriend yangu yainge iri yekuMalawi. Inini ndiri muno muSouth Africa. So iye akazonzvinzwawo nemakuhwa, but pandakasangana naye tanga tatosiyana nachimwene ava. Tainge tatosiyana navachimwene ava. So iye anoti kana akanwa doro anobva atanga kupopota achiti hei imimi makamboshesha chaizvo mujoni, hei muchatizadza sick. So chazonyanya kunetsa apa ndechekuti kune classmate yangu ine that surname yekuti Banda and titori same age. So shamwari yangu uya akabva anditanga pano paFacebook, ndokubva ndangomuti yes Banda, and iye he always write in Shona, and many friends angu anoappear kufoni kwake as well. Even my followers ake are also mine cause tinobva same place. So boyfriend yangu yandiri kugara nayo yava kungogara ichingopopota. Hanzi hei wakutaura naex wako pafoni yangu yandakatenga, but kuti ndinge ndichizama kumuonesa kuti no munhu uyu yainge iri classmate yangu kungofananawo kwemasenemu, ava kutiomesa musoro. Handizivi kuti pane rudo here oro hapasisina, kana kuti pane zvaari kundivanzira, nekuti kunyangwe ndikati chiona zvako akaunti yangu yose iye haasi kuda, anongopopota chete. Sorry nekurebesa nyaya yangu. Please notify me kana maposta. I thank you in advance. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri seiko mukomanashi? Please ndivigeiwo, pane vanhu vekuziva. Dambudziko rangu randishungurudza zvikuru nderekuti inini ndiri nherera, handina vabereki. So ndiri kungoitawo dzimba dzichiwa mukomanashi. Kana ndikaenda kune vanhu vanenge vachibatsira, chero wandinenge ndasvikira anoti handina chandiri kuona pauri. Ndikasvikira vekumasowe kana ndiri paline anobva atorisiya obva atoenda pamwe. Izvezvi pane wechivanhu wandainge ndiinaye kuti ange achindibatsira nekuti ndine hope dzandainge ndichirota. Saka ndakati ndaiswa mune mamwe maWhatsApp group ndakabva ndanzi inini ndine mudzimu. So nhasi nemunhu uyu tanga tichifanira kuita rimwe danho ndokutotsamwa from nowhere. So hama dzangu chingava chiri chii chiri kuitika muupenyu hwangu, kana paine vanokwanisa kundibatsiravo ndinogamuchira hangu. Mubvunzo wangu unoti is it normal kuti vaprofita vose kana kuti vose anenge achida zvake kundibatsira anobva aregedza kundibatsira, kana kuti anenge andibatsira anobva ati hapana kana chandiri kuona pauri? Kunyangwe ndikati regai ndimboendawo paTikTok ndinge ndichibatsirwawo nevamwe vaya vanobatsira vanhu live on TikTok, kana inini ndikangoisawo request munhu ari palive achitobatsira vanhu, iye munhu uya anenge achibatsira anobva atovhara live yacho. Please ndibatsireiwo kuti izvi zviri kukonzereswa nei. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatiitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo veduwe. Inzwaiwo nyaya iyi inotevera. Hanzi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana moposta make sure kuti munovigawo chiso changu. Inini mukoma nashi ndine imwe nyaya yakamboitikawo kwandiri. Ndakauchikwa nehove. Hove iyi yandakauchikwa nayo yainge iri mhenyu
kuti ndinge ndichikwanisa kubata pamuviri. Izvi ndakazviita mushure mekuona kuti imba yangu yainge yava kuda kuparara. Inini now ndiri mukadzi ane 48 years, ndakaroorwa ndikabva ndaita 5 years in marriage. Pari zvino inini ndiri mukadzi ane makore 48 years, ndainge ndakaroorwa, then ndakati ndaroorwa ndakagara mumarriage muya for about 5 years, mwana achiramba. Ndakaedza zvose mukomanashi, tainge tichifamba tichinamatirwa, tichiitirwa zvose kuzvipatara. Inini nemurume wangu tainge tichitoenda because tainge tigere kuno kutown, saka hakuna kwatainge tisingaendi like kuzvipatara nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Asi kwose kwataienda taingonzi hapana kana problem iri pamuri, asi kuti tibate mwana ainge achiramba kubatika. Pandakaona kuti zveshuwa mimba yainge yaramba kubata, ndakashushikana mukomanashi until amai vangu vazoti vanoda kuti vange vachifamba nini, but inini zvekufamba ndainge ndisingadi. But nedesperation yangu yandainge ndasangana nayo marriage yekuti mwana ari kuramba kuuya, ndakazogumisidzira ndafamba. Nanhasi mukomanashi kana ndikanzwa panenge pachinzi panoda kufambiwa, zvinhu zvekuti hazvimo muropa mangu, but ndinoda kureurura kuti ndakazozviita mushure mekuona kuti marriage yangu yainge yava kutoparara. Saka inini naamai vangu nevamwe sese vangu takazofamba. Pekutanga takafamba tiri tega, nekuti amai vakati ngatitange tafamba tiri tega, murume wako asingazivi, kuitira kuti kana dambudziko riri kusaidi kwako tinobva takasika tagadzirisa murume wako asingazivi. Zvimwe kuda pane zvimwe zvinhu zvihombe zvekuti kana tikafamba nemurume wako tinokwanisa kuzonyara pamberi pemukuwasha. Ndakabva ndazomboenda kumusha, ndakangonyepedzera sekunge ndainge ndichida kuenda kunoona amai. Saka ndakati ndasvika kumusha ndokubva ndatanga kufamba naamai. Inini naamai nasisi vangu takafamba muvabetseri vaya vanoita zvechivanhu. Takati tasvika ikoko ndakabva ndapiwa umwe mushonga. Mumwe mushonga wacho ndakanzi ndinge ndichimwa, umwe wacho ndakabva ndambopfekedzwa kusikarudzi yangu pandainge ndiri kumusha ikoko. Ndikabva ndanzi kana ndapedza kuita zvose zvandainge ndakaudzwa ndobva ndadzokera zvangu kumurume wangu. Asi ndakati ndadzokera kumurume hapana kana chenji yakamboitika, handina kukwanisa kubatira pamuviri. Asi kubva zvandainge ndakashandisa mushonga iwoyo ndainge ndava kungogara ndichingorota, ndakagara padhuze nerukova, but ndainge ndigere nevamwe vanhukadzi, asi tose taita kunge tine dambudziko rimwe chete, iro rekushaya mbereko. Ndakati ndichiramba ndichingorota hope idzi ndokubva ndazofonera amai vangu kumusha. Amai vangu vakabva vaenda kune munhu uya ainge akambotibatsira, ndokubva vaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzoka. Ndakabva ndanyepera zvekare murume wangu kuti kumusha pane zvandainge ndichida kunoonera amai vangu, ndokubva ndambodzokera zvekare kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha ndokubva tazodzokera zvekare kumunhu uya, iye akabva ati kune umwe zvekare mubetseri waainge achiziva, ainge ari wechikadzi. Hanzi munhu uyu aikwanisa kuzondiyambutsa padambudziko rangu randainge ndichisangana naro. Mukomanashi, zvose izvi zvandakaita ndakaita mwoyo wangu usitombori pazviri, because zvinhu zvandaisatombofarira zvekufamba muvanhu ndichibatsirwa. Inini ndakabva ndanzi pane zvainge zviri pandiri zvaida kutanga zvakumbirirwa, otherwise zvikasakumbirirwa ndinokwanisa kuramba ndichingosangana nedambudziko iroro rekuti handizogari mumba. Takati taenda kuya, inini ndakabva ndanzi paiva nezvimwe zvinhu zvainge zviri pandiri zvaida kutanga zvakumbirirwa. Zvese izvi hanzi zvaifanira zvakaitwa musi wandakauya kuzobvisirwa mari. Hanzi ndisati ndaendeswa kumurume wangu ndaifanira kutanga ndakakumbirirwa kuti mwana ava kuenda kunogara kumurume, sezvo pandiri hanzi paiva neumwe mweya wainge uri pandiri. Ende hanzi mweya iwoyo kana ukasakumbirirwa ndaikwanisa kuzotogumisidzira ndazobuda mumarriage macho, ende ndisina kana mwana wandainge ndiinaye. Ende ndakati ndichiudzwa zvese izvi mukomanashi,
ndo zvainge zvichitoitika kwandiri, because kunyange zvangu ndakazopinda mumarriage but ndine nguva yekutoti ndaitonzwa kuti murume wangu ndaitombopota ndichimusema, ende pandakaudzwa nezvekuti shavi rainge riri pandiri renjuzu hanzi rinombopota richiita zvekusema murume kana kuri kunzi rinenge risina kukumbirirwa, ndakabva ndangobvumirana nazvo. Mukomanashi, zvese izvi takazozviita in secret, ende murume wangu nanhasi haana kana chaanoziva kuti paya pandakamboenda kumusha pane zvinhu zvakawanda zvatakamboita. Kunyange mari ndakazotoita ndichimukumbira mari pane zvose zvainge zvichidiwa kuti tinge tichitenga. Murume ndainge ndichingomuudza kuti kunoku kwakaoma, hatina chakati. Iyewo semunhu ainge achindida ainge achinditumidzira mari tichinotenga machira nezvose zvainge zvichidiwa. Takati taitiswa zvose mukomanashi, ndakumbirirwa kudaro, machira aya akabva ayeredzwa nemvura, ndokubva ndaudzwa kuti kunyange zvangu ndikadzokera kumba kwangu ndinokwanisa kuzonogara zvakanaka nemurume wangu. Ndakati ndapedza kukumbirirwa, vachitaura ivo kuti mwana akawanikwa. Kunyange zvedu takanonoka kukuzivisai, asi mwana akawanikwa. Chimutungamirirai kuti akwanise kunogara ikoko kwaakawanikwa achizvarira vanhu ava vakamubvisira pfuma. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazoendeswa kune rimwe dhamu. Takati tasvika kudhamu kuya, inini nemukadzi uya ainge achindibatsira, ndokubva tapinda mudhamu muya. Mukomanashi, takati tapinda mudhamu muya, iye akabva angoita chamunyurududu, ndokubva azodzoka akabata imwe hove. Hove iyi yainge iri yerudzi rwuya rwebrim, but yainge yakaita diki. Hove iyoyo yakabuda yakabatwa nemukadzi iyeye, handisati ndambosangana nayo edha mumashopu kana kuti vanhu vaya vanofamba vachitengesa hove. Yainge iri diki diki, but iri yerudzi rwebrim, asi yainge iri mhenyu. Takati tiri mudhamu muya, mukadzi uya akabva ati ndinge ndichitora hove yaainge akabata muruoko rwake, akati ndinge ndichiimedza iri mhenyu kudaro. Ameno kuti ndakawana kupi simba, ndakangokaruka ndatora hove iya ndokubva ndaimedza. Takati tapedza zvose zvatainge tichiita tiri mudziva, then mangwana acho makuseni mukomanashi, ndakazotanga kurutsa. Ndainge ndichirutsa imwe yainge yakaita kunge nyongo, zvinhu zvacho zvaibuda zviri zveyelo. Ndakati ndichirutsa zvinhu izvozvo zvainge zviri zveyelo, ndakanzwa amai nemunhu uya ainge achindibatsira vachiti, usatya zvako, zvinhu izvi zvauri kurutsa ndo racho rinonzi jeko iroro. Mukomanashi, ndakati ndazogara 2 weeks ndiri kumba, ndokubva ndazodzokera kumurume wangu. Mukomanashi, ndakazogara kumusha kwe2 weeks, ndokubva ndazoenda zvangu kumba, ndokubva ndazosangana nemurume wangu. Shuwa mwedzi wakati uchipera, handina kuzoona period. Ndakazoti ndichienda kukliniki, ndokubva ndazoudzwa kuti ndainge ndava nepamuviri. Izvi zvakazoitika after 2 months. Mukomanashi, saka mwana wangu wekutanga ndakazomubata 5 years after ndapinda mumarriage. Kubva ipapo ndakazoita vamwe vana vangu 2, vose vandiinavo mumarriage umu ndine vana vangu 3. Asi zvose izvi zvakaitika mukomanashi, nanhasi uno murume wangu haazvizivi. Ndo secret yangu iyi mukomanashi. Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hey, dzimwe nyaya dzatakachengeta so aya zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi murume wangu ndiye ainge achitonditumidzira mari tichitenga zvose zvatainge tichitenga. Nanhasi uno haazvizivi kuti ndo zvandakaita kuti tikwanise kubata vana vedu vatiinavo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.